Chiko chinenge chimboitika pamwana chekutanga inini nditi kosanoma mafambira dzimwe apa makutanga dzimwe futi chikonaisa ndine urombo tsana mudiregero ndine urombo handitozivo kuti chii chanyatsondibata tsano akutange kutoputirwa chaiko mundiregero tsano nenyaya dzakakosha dzakafunga kuti mafambira tsano makutanga futi kupura dzimwe iwo pauya kuno kwatova chitukusia blanketi rewe zvazosvika pasi pekuti watana tsano mazvamamakuta ati handinombomubata aiwa auya kwandiri munhu auya kwandiri kuenza zvawaona zvechokwadi ndizvo ndiangada undirepa tsano vakwa aiwa iwo wanga uchiuya kwandiri ndamboya kwauriwo sandijairire wazvinzwaka ndauya kwauri iwoga kona ipapo ndakunetsa nemurume unoda kwako ndozvawafambira kaizvozvo urondirepa hapana chaunochicha wamboitika pauriwo anoita padhuze neni uchiuya uchibvuma zvese zvanganditaura so iwe unobvumira izvinhu zvacho zvosiri kuziva uri kubvumira handi ndiwangoda undirepa une mushonga herewo imbonditaura kuti une mushonga here mushonga upi orapana kuzogadzisa nyaya dzehanzvadzi yangu zvikutonetsa kumba saka nangofambira nyaya dzehanzvadzi yako wangochida undireperei une mushonga here iwe hadinyasotaura kuti wafambira nyaya dzehanzvadzi yako wangoda undireperei une mushonga here chii chaita kuti nini ndisvike nditibvunze iwewe ka wangoda undirepa hani ndiwari kutoziya zvauri kana kuti zvauri kutaura mheni sva ndezvako izvo chero kafembere unobvunza ndofandionozati wandijaira ndezvako izvo so wangufunga kuti ndita sei so ngofunga undita sei unondita sei fundisa ndokufemereka wazvinzwaka unoziva ndokuuraya unoziya neunhu tsanoka vachisvika apa ndaona kunge vane hunhu chaiwo nerespect yavanga vachipa handina mbofungira kuti tsano vangaite hunhu hwakadaro ini kuti ndovasvikira vakatobata mukadzi wangu vakaita kutombanya chaiko ndatokune confusion ini nyaya dzakufambira chaidzo tsve vakutonakirwa kudhara namaiti ndiri kushauta pana maiti pacho vanyanyonakirwa neiko chaizvo nekunhu kunoita maitiko kune tsvina dzese kana kukuriko kuda vakadzi kwacho unopindwa nemweya upiko wekuti uri muenzi waya uri muenzi wobva watoda kutorepa futi mukadzi wacho ari pambombo pawashanya ipapo andetora iwe uya iwe newe bati yobati setongo wakarara uri kuzvinzwaka chiko maiti usati piko uri kundikira dhoenda what's going on kuti unondikira dho iwe kuti what's going on ndotobvunza iwe kuti what's going on iko asabvira dho ndoda kurara usona kwasvibere tonokiya dho chipa iwe baba iwe usandipibva apa kuti sadzavhura dho ndoda kupinda ndakakudza kudhara kuti ninewe aticharara tese unoda ninetsa baby ndiye mwana wedu wa nikawandai kutaura kuti mwana wemusikana tora kahembe dzake dzetimupfekedze ende ngaafanane neni futi mwana wacho koiwe ndaiwe mishi kudumbura korakaputika kewe asinai mishi uzotisiyawo nai mwana wamai uchitinyanzisa kudai ndio maindiro acho here mwana wamai mishi kuwani mwana ndikakanaka wene kudumbura kuraita tsina mishi kudumbura kuraita tsina wachekwa nani mishi kumwana wacho akuta sei
zviri kwere zvekuti ndarota ndichiti mishi ndipe hembe dzemwana ndomuka ndobva ndazoona hembe dzecho dziripo. Tsano. Tsano mamukadzi. Mamukadzi tsano. Ande urombo tsano zvakaitika nezuro tsano turi muregero tsano. Nditoshiya kuti zvakafamba sei kana kuti chii chakambonyatsoitika kwandira. Izvozvi nditori muconfusion Tsano, don't worry about that. Izvo don't worry about that. Kubatikana tsano ndinotori nezvimwe zvinhu zvinotori more serious than that issue yakaitika nezuro yayo. Pakaipa wopedza ndarota tsano so marotedza dzandishamisa mune mashiripiti munoma ndizoona mashiripiti kuti kana kuti chii tsano zvakaoma. Ndarota mishi tsano. Marota mishewo? Ndarota ndina mishewo but angachita kunge angatobara mwana so but kuzvara kwakaita mwana iko dumbu rake ranga ritoratidza kuti ratoputika. Chazondishamisa manje pamusoro pechi wopedza ndarota izvozvo zvakati ndatotanga ndichifara ndichiti pane mwana ndazoti ndimutarisa so ndikuona dumbu rake rakaputika so kamwana kacheche ndiri mwana mucheche musikana kuni maziziya sekuti musikana nesa ndizope dzimwe chete dzandarota tsano ndarota inini hanzvadzi yangu ndamurota inini handina kana nguva zvandikutaura tsano zvaitika manje ndiri tika ipapa kwatoedza kudai so zive kuti zvinhu zvindozvitsanangura sei kana kuti ndotangira papi asi chanyanyozondivhundutsa kuuya kwamaita muchitaura nyaya imwe chete pano tsano kuti ininika nyaya handichaziva kana kwairi kutoenda tsano dzakarota dzakangofanana dzakaenderana ini chazondishamisa manje ndazoti inini ndichimuti mishi chitora hembe dzemwana preparation yemwana yatakanga takatenga iyi ndikuona hembe dziri mumba ndichimuka kudai so hembe chacho ndadzona dziri mumba asi maiti vakatanzi munhu akaita tsano indwaka maiti vakati mishi pakabva pana pakabhabha akatora hembe dzake dzese nedzipreparation zvinje hembe dzacho ndikudai ndikubva ndadziona pachena dzitorimo dzimwe dzakatoemwa tsano handizvionera amufunga kuti pangutora zvitsano zvepanapa kutaura chokwadi zvikuitika panapa zvinenge zvatoo spiritual zvinhu taura izvo because zvikundishamisa munoziva kuti chitsano akambonzwa kupi munhu anondarota zvikuitika panapa tsano ndikutaura chichikuitika panapa tsano zviri pano ine handicha zvinhu zvise tsano aiwa unondibvunza mwana kuti zvaita sei ndiwongwa nemwana ikoko saunobvunza kuti mwana mwana ipapo iwe ungataurana mwana nemwana mupaseji moto wakuenda kutoilet usiya papaseji ipapo munogobvunza mwana inini ani ndima mune mwana uyu aiwa mundiudze kuti ndogobvunza mwana kubva kwamunguye kwamakaita mwana washaiko ula mwana wangu rwese ndinokumhara kana uda kuatudza tsano iwe kuti wapa mwana wangu angasheke ndipei mwana wangu iwe unobvunza tsano tsano handina usina pamba panapa munogara sei munhu wei ngandipe mwana tsano imbonitaurira pamba panapa chichikuitika panapa ndipa mwana wangu handimbokunetse ndipei mwana wangu chekutanga ndauya panapa ndakunzi ndakaure pamunhu ndiudze zvekuti kurepa pechipiri apa ndakunzi izvozvi ndaba mwana tsano mamusiri panapa tiitesiri naitsano pane chinhu zvakatokosha panapa toita sei nenyaya yayo ini handikunzwisisa zvinhu zvikuitika pamba panapa tsano chikwadika aiwa tsano chiko chinenge chimboitika pamba panapa chekutanga inini handiti iwe chekutanga unozati panapa ndakauya ndakanzi ndakurepa iwe waditi chechitu ndakanzi inini panapa ndakunzi mwana abiwa panapa iwe inda uchindijairika iwe inda uchindisaizewo chitiudza aiwa uyu munhu ngataure tsano uyu munhu ngona munhu ngataure kune hanzvadzi yangu iwe taura kune hanzvadzi yangu iwe ukumwatisai zvekutamba newe rewo misha waruyu misha ari kupi vanhu vakauya ndianani vakauya achimutora panapa sumuka kana chitaura newe sumuka vanhu vakamutora ndianani uyu ndiye munhu ari kudza kuna mishewo uye panapo zoba mwana wako iwo ndichitadza kuuya panapo kusaka nzvadzi yangu uyu munhu ngaendese mumapurisa ndiane last scene yekubva kwakaita hanzvadzi yangu pano maiti une nyaya yawo inayo pano hanzvadzi yangu yakabva sei panapa ichibva nani anofanira kuti explain nyaya yehembe wakatiwo mishi pakabva panapa pakabva nehembe dzese
Ini hembe ndazowana kusei. Dzirimo hembe dzemwana uyu. Preparation yese irimo. Nefoni yakabva yasara panapa. Foni izvozvi foni iripo pani. Mishi agara nefoni yake azvitoti asiye foni akasingatomboziya foni. Sisi vakaita through the phone. Zvekuti anga asingatomboziya foni yake azviite kuti asiye foni. Pano pane nyaya pano. There's something fish. Patori nenyaya panapa tsana. Usikayobati uri kuti pane zvandakaita kuna Mishi nini? Tomboti hapana zvawakaita uraiti uri kuvhundire chiva. Tauri. Tauri nyaya yako. Mishari iwe. Udzanjodzi yangu kwakandisa. Udzanjodzi yangu kwakandisa. Ndozvinota munhu ane mhosva izvi. Udzanjodzi yangu kwakandisa. Unotanga kuda kunyepedzera kutanga mina utanga abatwa steering. Warowa ere iwe zvokuti ubate. Kunyarara kusvika rini? Chete. Udzanjodzi yangu. Unonyarara kusvika rini? Zvakaitika. Chigadzirisa udza hama dzangu dziri kutambudzika. Wagadzira chikwe. Udza baba ati chokwadi. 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 Tambisa kanapa kana wino zvawakaita mubata mubata. Kana wino zvawakaita michitaura naiti. Vunduka. Kusekerera vanhu. Uyu uri kusekererwa uyu. Kuzvarira chiya. Tauda kuhanda chikwe. Uri kuhande. Muri kutaura nani chaizvo matauro amurikuita mukanga mukutaura nemunhu zvichipindura nemunhu zvisipinda nenyaya dzatotara panapa isisi. Please can you explain? Andina munhu ari kutaura naye but ingonda kuudzwa kuti nditi iwo ndofunga kuti munhu ari kuvhurika. Handisi kumbovhurika ndikukuudza. Ari kuvhurika munhu. Ari kuti asi kuvhurika. Kurati ari kuziya nyaya dzake. Chitaura tinzwi. Handina nyaya but ana yangu airwere mahara tsana. Nda kufunga munhu ane mushonga chete. Mushonga upi kwani? Zvakatika kwandira nsu zvinzwisisa nza. Ewa munhu afana kuti ataure nyaya idzi. Kutaurirai. Munhu kutsana kula. Kutaurirai. Simon handimukuzvona. Munhu anouya achiguma achidai takangommerwa nyika ngoti munoma musimba mangu. Taura hapana sora uri undiita. Taura nyaya. Wakati sei? Handimukona tsano nyanga kutaura. Wakati sei? Wakati sei Mishi? Taura takamira kunzwa kuti chii chakaitika. Upenyu hwemunhu kawo. Taura tinzwi. Andikati mboiwe wandaiti maonyeni. Iwo ndakauraya naye naMishi. Ngozi ndaona kuti wanga. Kura yanzodzi yangu. Chimbezera afika smatende musoya chane taurege. Makora yanzodzi yangu. Samaiti uri mhondi wewe. Mwana wamai wangu chuwa. Mwana wamai wangu ndozinzwa ungavinge chuwa panapa kuti. Tsanumirai. Tata nyatsanangura kuti munhu wacho akabhamisa kuti. Urijewo mwana wamai Mishi. Makamuraya sei? Please explain. Napfekeza plastic akamira akandakabvaidza kubvisa nhumbu yake ikatadza kufa. Mosi ndaona kuti ungosisa handida ungongoda Mishi chete chichita nditiyese. Mwana sikamutaura iwo sikakutaura kuti mwana wamai wangu hadzisiri mupenyu hadzisiri panyika panapa. Ndakabura. Saka zvandarota ini kutaura ndi chokwadi chandarota iwo. Ndamucherera pasi. Iwo kutaura zvandarota nhasi chokwadi tsano. Ndakuudza kudhara kuti munhu ane nyaya ari kuziya panapa ndakutauriratsa. Ndakuudza kare tsano uyu munhu ada kuzungwa tsano ndikutaura. Hapana kana nyaya dzatiuda kubvofambisa nekudhasi. Ndosaka ngojivhunduka pesa apo ndipedzera. Zvawakaita munhu zviri zvakakwanisa kukuita. Tikamushedza tikamupfekedza plastic apa tikamucherera panze apa. Bati vanopaziya pandakamucherera pandaidaisa gadheni ramaonyeni. Ira pabarika. Ndakazako wanditi mamirira apa pamutindikira.
Raone tumbedzwa mutivi kapati zvairamba endonimukira nyongo chindimukira ndamichendingoshinga. Zvoona ini ndazvitaura ini. Ari zvenyu tsano ndiregerewo tsano. Anengwa irowe ini nairowe. Ndiregerewo tsano ndinombosvika. Anengwa irowe mahare. Ndinombofoti zvasvika kwakadai tsano ndiregererei. Iye ndiachataura zvakaita nezvakaita. Achitaura kare nyaya itaibvira kaichitaura. Aiwa tano. Musadaro. Uyu munhu ngatiendei naye tsano. Zvatapedzera taita pana munoziva kuti chiitano. Aiwa tsano. Hativhare hombe kana nekuvhura hombe. Nekuti mukadai soka aiwa mune makanganisa tsano. Uyu munhu ngatimutore tiende naye kumapurisa. Zvese zvaari kutaura mumba munomu aende anonozvitaura. Mupfuura kuenda kung'anga nekuti zvese zviro zvake imba. Andei. Hanzvadzi yangu pauraya waita seiwe. Waichema here? Handaichema zvauri kuita izvozvo. Handei. Waita zvauri kuita izvozvo. Iwe tsunuka iwe. Uyu munhu arikuita zvekutamba uyu. Uyu munhu arikuita zvekutamba uyu tsano kutaurira. Tokuzuzurudza shamari. Handei. Uchataura. Utaura kuti mwana mai vangu ndopaari apa. Aita panapa chitika undidzinga panapa. Ndichaterana newe kwaupenyu hwese. Aiwa mijisori michindiregerero. Ndichaterana newe kwaupenyu hwese. Izvozvo. Handei shamari. Mwana wangu paguva kani tsano. Paguva ripi pamakuva here apa? Handei shamari. Hapazva makuva panapa. Handei hapana hatitombokusiya. Kana akatotungamirira arikugona. Handei. Simuka tomuti iwe. Amuna ngoma here mamuna chamboko here tsano. Simuka tonewe. Wada unyepedzera kuti unge munhu aka. Simuka tiende.